It never rains but it pours. Malote adzokera zvakare pa wanted list, but this time ari kudiwa neHarare City mushure mekunge abvisa clamp zvisiri pamutemo, uku naye abva responda akati zviri nani ndi replace windscreen pane kupa vanhu ava mari. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So pakaburiswa public notice mushure mekunge Malote abvisa clamp yakanzi we have taken note of the video of a blue motor vehicle registration ichibva yapiwa, which has been claimed by our parking marshals in Central Business District. The vehicle is seen being driven back and forth, and the process breaks the clamp. The video further shows a man in civilian attire throwing a piece yechi clamp chacho pa windscreen motor ichibva yaenda. The city wishes to put the following on record: the man akakanda chimeta object is not a member or an employee of the city of Harare. Number 2, members of the public are encouraged to comply with the Harare clamping toll bylaw 2005 in order the release of a claimed vehicle is upon payment of prescribed fine. And number 3, tirikuda munhu yeye kuti titaurirana naye kuti ndeipi yaanga achita. Iye Malote wacho akabva responda akatanga nekuti vana vara racho rakashandiswa ndere mapatsi emukati vakandiclaimba at 4 p.m. chero fine yacho dai inoibhadhara ipi naimi, hanzi moda kuzoita macelebrity too much. Indakatoloda business in real life cause zviri nani kutenga screen reservant pane kupa vanhu ava chero dhora chairo. It's not about money. Ndangoramba kusaizwa nekuwesterwa time. One thing kuseni kuiswa screen, one first thing makuseni kundoisa screen as long as vasina kudya senti kubva kwandiri, it's a win for me. Ndo mashoko aMalote aya. Asi veHarare havana kufara mushure mechiitiko ichi, vari kuti ivo musikana anofanira kuenda for prosecution. Malote akabva ataurawo side rake restory achiexplaina zviri pamoyo pake. Inini handiende kutown guys, I don't like going in town, and in fact handidi kufamba masikati because like I always said ndine mnyama wekungovengwa, you know, but ndine lucky rekudiwa futi, so it's like 50-50. So ndapinda Toners Pepper ndaburuka ndatoperekedza shamwari yangu ndiyangada unotenga chikafu kufoodbox because it was exactly 4 p.m. masikati. Ndichitoti vanhu vekanzuru vaenda, of which pane kwatanga tamboenda tikatoisirwa tiketi redu ranga richiri valid. Mukadzi yako akutouya zvikanzi mune muchida kuonererwa nekuti muri macelebrity. Asati atomboclaimpa mota maiziya, mumota mamutori nemunhu anga achitodrive, friend yangu iyoyo anonzi Anna. Ndikati kwemi munoda kundiclaimpa nguva inei kumafoni, ndinonobhadhira chii? Ndinonobhadhira kupi? Wanzisiza zvikanzi munoda kusvita macelebrity, munoda kutoonererwa hechichichichi kwakutondiisa claimba pepe. Inini ndikataiwa kakudhara. I was defending myself because how can you claim me kuma 4 p.m. kuti mota irekwe, ende mota kana ikarekwa kunekwa kudiwa ma 300 machi ende it's just zvitori nani kakuti mota inzi yapwanywa ndonobhadhara zvangu $70 maiziya, ndobhadhara $70 ndogadzirisa mota yangu. It's far much better pane kupana ndopa mari for what vanhu vanoswera vachititambudza because gayai vanhu vari kutanzi iwewe wazosiya mota ichipwanywa manje wakunoita loss $70. It's not about that. Ndiri kuhodhesa maproducts guys. I hate maproducts evanhu angachifanira kuenda. I hate so many errands ananchita ari muponde ndoswera ndichiwesterwa time nevanhu vanenge vachitonhuhwa wet vanenge vane nzara, oswera ndiwestera time vachinditi chino apa uri kundiclaimba kuma 4 p.m. zveutsinye. Manje isusu tiri takangotsvuka chete but mageto edu akakwana, toda tangotongokushowa badness zvotozobohwa maiziya, because vanhu vanenge vachida kutowachisa kuti uri munhu anozikanwa, uda kuonererwa kuita sei. Imhosva neungoti pane vamwe vasikana vandiona pandaburuka mumota bva watondimhanyira vanhu bva watotakanika kuto hapana ungouyo pandiri. So especially kana ari munhu wechikadzi, ende munozviziva kuti mhando yemukadzi especially kana ari munhu wechikadzi anenge adoda kutokuratidza masimba naiziya. So ini ndava ndatayewa, inini ndiri geto youth handizoitwe iyoyoka, saka zvitori nani ndinogadzirisa mota yangu. Inini brain dzangu guys ameno kuti ndakazvarwa sei. Inini even ndikadhumwa nemunhu inini, if it's minor, if it's something that's less than 200 or less than 300, ndomurova mota yangu ndoenda, even chero ndiri ari yemunhu ari wrong, because kuwesterwa time
but ameno zvechiendera unoone kuti iwo muraundi rako uri kufambira madhiri akaita sei, manzwisisa, because ini handingaluze mari yakawanda nenyaya yekuti ndiri kuswera ndichinyengererana nevakadzi vekanzuro vanenge vane nzara. Wewe haiwa una chaunombofoka negotiata nemuna nenzara anenge achitoonongowe kumushainira, saka inini handinegoshiate nemata tongoshowana badness iwowo ito zvauda kuita, woda kudi yanzi moti yako icha blacklist kwaipinde mutauni idhire reroro zvine basa rei. That's why ndisina mota 1 myself, but inini I was just standing up for myself. Ende zvinogara zvichiitika vanhu vakaona masocialites or macelebrities or whoever, especially vanhu vechikadzi vanodova wachisa. Pane mumwe mukadzi weku-airport anoita futi staira iyoyo yekuti akatongoona munhu kana kuti munhu akangochena kana akatsuka munhu wechikadzi atanga kutosvotwa kuda kutowachisa, even mukanotisa kana pamaroad block vanhu vechikadzi ndo vanenge vachitonyanya kuita se kutiomesera. Manje inini ndiri munhu akaitawo kambiri by mistake, but my mindset is still the same. Saka inini ukada kuita zvekundiwachisa topedzerana tongomakana fongo, because pane zvimwe inini handingaswere ndichiwesterwa time nembwa dzedze. Saka zviri nani ndinotenga grass $70 pane kuwesterwa time nembwa dzedze. First thing tomorrow ndikuenda kugrenade site ndonoisisa motikari yangu grass. Life goes on chet. Saka there you have it, ndo zvaitika. Saka inini next time kuvakadzi vanoti vakationa vaya vane kutuma authority vakationa ndisiri wrong woda kuda kuita kakuonerero, inini unosangana neproni because handizokusiye, handibvume kujairirwa. Maiziya, don't abuse us nekuti hanzi tinoita kakuzikanwa. Inini ndasiyana nemacelebrity anoraramira vanhu anotya kuzoti ndotya kuzopostwa ndotya kuzoita sei. I don't give it. Ende atozviitira izvozvo kuti ndiri munhu anoita kakuzikanwa, saka handinazvo ndoita sei, handinazvo ndoita. But inini manje kana ndakaita celebrity by mistake, manzwisisa, kutrenda kwese kwandotoita kuyoka ndototrenda ndisingade, ndototrenda by mistake. Zvakafanana nepo paya ndotombozonoti pane vanhu vanga vachitora mavideos. Saka musafunga kuti you're gonna bully me just because of whatever. Same applies nevanhu vanoda kundibhula painternet panapa. Ndokudza mati yako neamai wako nedzinza rese ka47 ndomukirira everyday kukupindura ndichikudza machairi fresh, because majaira kushungurudza vanhu all in the name of havana zvavanokwanisa kuita because vanozikanwa, not me. Inini tinopedzerana tosvitsana kwaunenge uchida ikoko, because inini guys then tori kumashure kwenguva sande ndakatotsamwa. Maiziya, ndakatotsamwa usingaiti, handimbode nguva yevanhu vanoda kuswera vachida kunditira tumatiri topedzerana ipapo, because inini handina chandatadza. Ungandiklembe na 4 PM ka ndinobhadhira tiketi racho kupi kuti moti yangu iklembwe. Ndo mashoko aMaloti ari kuti ndo maitekero azvakaita, aisada kuita drama but akatoshaya kuti ndonobhadhara kupi, beta ndingozviendera hangu nemota yangu. Asi hazvina kubuda sekudaro, zvakabva zvabuda serebellion. And iye semunhu anozikamwawo nekuita rebellious, vanhu vakabva vatoti atotanga munhu uya. Ataura zvakare maexamples semuzvamangozvinzwirawo kuti pane vanhu vanongoda kungokumaka, so iwe usina chawaita nafo unoklembiwa kuti uitewo sei. Handisi kuti she was justified, asi ndiri kungoti vanhu vekanzuro dzimwe nguva vanogona kungoti vhiringa sokungoti pedza mufaro zvachose. Pamwe pakashandiswa kuti hatimufarire Maloti, saka ndo saka atideserva kuklembewa, asi zvimwe zvacho guys it wasn't even necessary. So having said that, musikana anzi ari kudiwa kukanzuro besides kublacklistwa kwemota kuri kunzi anofanira kuti aapiye ikoko vataurirane kuti ko ndeyipi yaakatamba iyo. Ndakutonzwira tsetse bhudhi vehembe yeblue vaya vairatidza kuti havashandiri kanzuro, asi vakangomakawo Maloti vakabva vangoputsa windscreen rake. Zvino Maloti sezvo anzwa kuti bhudhi havazive kukanzuro, panogona kungovaomera, musikana anogona kungovaita kuvavhima kusvika vawana. Amenoti zvichazopera zvakanaka here? Anyway guys, do leave your comments on what you think about nyaya yedu.